Makadi vana veZimbabwe ndini wenyu comfort show uri kuJCTV Africa. Chiya kwamuri nenyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika mukati menyika ino yeZimbabwe nemuAfrica. Nhasi tine nyaya yemuimbi anonzi Calaz, uyo ari kuratidza ukasha nekupopota neshungu pamwoyo pake nekusasanduka kwezvinhu mukati menyika ino yeZimbabwe. Anotaura iye paFacebook page yake kuti paane 5 months pasina kana chashanduka kubva pakaitwa maelections. Hanzi pachinhambo chekuti zvinhu zvichandike tiri kutodzokera kumashure. Anoratidza kubatikana, anoratidza kushushikana, asi achitaura kudai anoratidza kuti ari kutaurira ruzhinji nekuti ruzhinji runotya. Naizvozvo tinomuona se the voice of the voiceless. Ari kutaura iye kuti patinotaura munotiti tiri vatengesi. Naizvozvo mukomana aratidza kushushikana nekusasanduka kwezvinhu kubva pakaitwa maelections. Vana veZimbabwe muri kuzviona sei? Tararai ukasha hune mukomana. Ndatenda zvangu, ndini wenyu comfort show uri JCTV Africa.